Vedare tinokuchingamidzai zvekare nechimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Kuti kunyange kudhara uko zvembinga zvisati zvavako word iri rekuti mbinga kwaiva nemashuga daddy. Kana wakambopinda nawo mashuga daddy awa, please come to my inbox and tell me your own side of the story. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka ndakakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi yuwi mukoma, isai nyaya yangu padare. Inini ndiri mudzimai akaroorwa, asi ndainge ndichiita chipfambi nembinga dzadai kunetsa. Mukoma, inini ndainge ndimbori nekatebho kangu paFootbridge Mall opposite Joiner City. Ndainge ndichitengesa zvinhu zvekuteki China or Tanzania. So zvinhu zvekuti zvainge zvichidhura mukoma, zvekuti zvainge zvichingotengwa nembinga chete. So pamwe ndainge ndichiita online selling, ndichibva patable ndichinonosupplya kune maclients angu vaya vasingakwanisi kufamba muvanhu nekuda kwestatus yavo. Mukunodai ndimo mukuzonosangana nembinga. Mukomanashi murume uyu was very young. Ndaigara kumubvunza kuti ko mari makaiwana kupi nezera renyu iri, but aingondiseka zvake. Mukomana uyu iye ainge aine 29 years, ainge achigara muGun Hill kuBorodale. Aigara ega nemaworkers ake. So takabva tazotanga kudanana mukoma just like that. Ko murume ane marika, ko kana akakuti anokuda, you do not have a right to say no. You just have to say yes, because murume ane mari anongodika so takabva tatanga kudanana zvekupisa chaizvo. Ndakasvika pakusiya murume at that time nevana ndava kuita zvembinga yangu. Handidi kukunyeperai mukoma, ndaichengetwa. Ndainge ndakuenda ndega kuteki, zvinhu zvakatondishamisawo kuti ndiniwo ndikutoendawo kuteki kuItaly kunotora hembe. Asi mutemo wepamba apa waiti uchipinda pagate usina motikari aisada kuti uvhurise, aida kuti upinde neside uchiita zvekumanikidzira. Ende izvi zvaigara kundibhowa kuti ko wai munhu uyu achiita zvinhu zvakadai. Inini ndaiti maybe iprivacy yake handinei nazvo. Ndakasvika pakuudza murume kuti kana ukawana mukadzi anokuda, roora hako, handina kana pressure at all, because murume ainge ava kutondibhowa. I had moved on with my life. One day ndakati ndapedza kuita bonde nemuchinda wangu uyu, ndakashandisa mucheka wewhite kupukutisa. Aiva manheru, light rainge riri off. Makuseni kuti patawul pamukoma ndakabva ndaona kuti painge paine ropa. Ndikati regedzai ndinge ndichimuka, pamwe ndaenda kumaperiods ndinge ndichikwanisa kugeza ndisati ndabhowa mbinga yangu. Ndakabva ndatanga kutsvaka penti rangu, kutoti penti mukoma, penti ungariwana. Inini ndakabva ndafunga kuti first day ratakarara nemukomana uyu mulodge ndakashaya zvekare penti rangu, ndikabva ndazototenga rimwe. So zvakabva zvatanga kundinetsa kuzondosvika ndichizoita zvivindi ndisingade kumubhowa. Ndokubva ndamubvunza, iye akangoti tsvaka iwe, ko ringagoendepi, it's only that uri careless. Zvakabva zvandirwadza. Ndakanogeza ndikaona kuti handina kuenda kuperiod. So ndakazvibvunza kuti nai, ko ropa iri riri patawul rabvepiko? Ndakabva ndaramba ndichigara. One day ndakamuka midnight, ndokubva ndokuona mukomana uyu asimo mubedroom. Ndakabva ndatanga kumutsvaka, ndikamuona ari muguest room akarara, asi marariro acho ainge akaisa makumbo ari straight paheadboard. Zvinova zviri zvinhu zvakatondishamisawo, achiita semunhu ainge akatozvifira zvake, ainge ari zii. Ndakabva ndacherechedza ndikatarisisa padombo pake apa. Munhu anofema dombo rake rinenge richiita up and down, but rake dombo rainge rakati zero kunyarara. Ndikatarisa zvekare chipfuva chake, ndikaona kuti chipfuva chake chainge chakati zii, chakati kwindi, chisingasimukiri, chisingadzikiri. Ndakada kumhanya kunomutsa maid, ndakaona ndadzoserwa mubedroom pakangoita mhepo mukomanashi yakandipusha. Ndikanzwa mhepo iya yakangoti hiwe. The next day zvakabva zvaitika, but mubedroom ndakamuka akaisa makumbo futi paheadboard. Ndipo pandakada kumumutsa, ndamubata ndakaita sekunge ndainge ndarohwa nemagetsi. Mukoma ndakabva ndaita an epileptic seizure. Ndakatombobatwa nepfari
uye nanhasi uno ndatova nechirwere ichocho, but achindibate at all the times. Ndakaita sekunge ndainge ndarohwa nemagetsi ndichinonowira kwakadaro uko. Makuseni ainge akangotsamwa asingade kutaura neni. Ndakati aenda ndakangorengedza twangu twese nezvandainge ndatengerwa ndikaenda kumba kwemurume wangu wandainge ndava kudadira. Ndichisvika ndichinovhura bhegi kuti ndiburitse, ndakabva ndaona kuti mubhegi mainge musina chinhu asi makabuda nhunzi 1. Nhunzi iyi mukomanashi yakangopinda mudrezi rangu. Ndichida kunoibvisa kudai ndakabva ndatonzwa kutoti ko inga 1 nhunzi iyi yainge yapinda musikarudzi yangu. Kubva ipapo mukomanashi nditori nedzimwe nguva dzekuti muchibereko mangu omo ndinotonzwa kuti munenge muine chinhu chinenge chichitamba so zvekuti ndakatomboprofitiwa nezvayo nhunzi iyi, kutoinzwa kuti inenge ichipota ichifamba ende ndakabva ndanzi nhunzi iyi iri kufanira kuti inge ichikasika kuburitswa. Pari zvino mukoma ndatova nezvimakore zvakati wandei ndichingorarama nayo nhunzi iyi ingorimo muchibereko mangu. Saka uyo akambondiprofita akati zvinhu izvi kana zvikasagadziriswa nekukasika hanzi ndinokwanisa kuzotanga kuburitsa ropa rinenge rakasangana netwumakonye. Kana zvinhu izvi zvazoitika hanzi zvinenge zvichireva kuti chibereko changu chinenge chaparara, because uya akandiprofita akati iye nhunzi iyi inopota ichikandira mazai. Kukandira kwainenge ichiita mazai muchibereko mangu ndokutoita mari kunenge kuchiita mbinga iyo yandakambodanana nayo. Mukomanashi zvinhu zvacho hazvitauriki. Mbinga iyi kana ndikakuudzai kuti muzukuru waanika zvimwe kuda tinozongokaruka tatonokerwa padhoo navo ivava vakomana ava vanotyisa, vanofamba nemotikari dzinenge dzisina manumber plates. Chiregedzai zvangu ndinge ndichinyarara ndirikungotsvaka hangu rubatsiro mukomanashi. Kunyange at that time paakandiudza kuti iye muzukuru wavanhingirikini, ndakanzwa hana yangu ichirova ndikati apa ndazvipinzwa munyatwa. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi kana ukataura mazita unozongokaruka wasvikirwa nemotikari. Hanzi unokaruka wasvikirwa nemotikari inenge isina manumber plate. Pakaipa apa hanzi muzukuru wavanhingirikini. Pakaipa. Please let us talk with her in the comment section. Kuseka nhamo serugare, but apa tikuda kuti avo vane ma-experiences avo vakambodanana nembinga oro mashuga daddy, uyai nema-experiences enyu muchitiudzawo zvamakasangana nazvo kuitirawo the future generation. Neavowo vakadzi vaya vanenge vava kuzviudza kuti nestranded yangu iyi kana ndikangogara ndangodanana nembinga kunyange zvikanzi mbinga iyi inenge ichindihurira, I will be fine with that. Vange vachikwanisawo kudzidzawo 1 or 2. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma kunyange zvikanzi ndatambura sei, but murume wemunhu ndava kumutya mukoma. Murume wemunhu haangobatwi zvego. Zvakaitika mukomanashi ndezvekudai so. Last year pane vamwe vatete vangu avo vakatanga kudanana neumwe murume wemunhu. Saka vatete vangu inini navo takangoenzana kudai. Saka masecrets avo ose .com rose ndo vanotondiudza. Kunyange ipapo pavakatanga kuchita murume wavo vakatondiudza kuti inini ndo zvandafunga izvi, and I don't think kuti I am going to stop. Ndakatombozama kuvakansela ndichiti but vatete madii mangosiyana nazvo. Ivo vakabva vanditi zvinondoita sei, because muimba yemukati handisi kugutswa wena, munhu anongoti akaita ka1 obva arara zvake. Saka vakabva vatanga kudanana nemunhu wavo uya vaitosiya imba yavo, vaitosiya imba vachienda kunorara kusleep over paya pekuti ivo bangukuru vanenge vari kubasa vachishanda manight shift. Apa marwadziro azvo ndeyekuti bangukuru ava vaitovawo munhu aitozvitamburira vachitozvishandirawo zvavo mune rimwe bakery. Saka vaitora advantage iyoyo yekuti paya ivo bangukuru pavanenge vachishanda night shift vobva vaenda kusleep over, vaizomukira makuseni vaitondifonera zvavo vachibva kuchikomba vachitondiudza kuti nhasi handina kana kumbogara ndarara, ndangorara ndakamira kudai ndichingoitwa. Dzimwe nguva vaitonditi ndinenge
dzimwe nguva vaitonditi ndarohwa kana 5 kana 6 chaidzo mukoma, zviya zvekuti ndaiona kuti ya munhu uyu adzoswa kuitwa mwana kadiki kamwana kekusekondari kachiri kuvhunduka rudo. But ndakangoti kana muchida zvenyu munhu wenyu it is fine. Apa munhu uyu aiva nemukadzi wake zvaizivikanwa navatete, ivo vainge vachindivanzira manje ivo vachingoita sekunge munhu wavo uyu ainge akachena, vaimuchenesa mukoma. Vaiti kana vakamutadzira paya vaibva vandikumbira kuti ndinge ndichimukumbira ruregerero. Izvo munhu uyu aiva nemukadzi wake. At that time pavakatsviriridza rudo rwavo, parwakatsviriridza mukadzi wacho ainge ari kumusha. Mukadzi wacho paakazodzoka mukoma, ivo vatete vakabva vandifonera one night vachichema. Apa vakatoita zvekutobuda mumba ndokubva vazobuda panze vakatanga kuchema vari pafoni vachindichemera. Vakatonditumidzira zvekare vhidhiyo vachichema. Ndikati ko vatete ko munogochemei? Ndopa vakabva vazobuda pachena vakati munhu uyu ndichitanga kudanana naye iye ainge akandivimbisa kuti mukadzi wake haachadi, but now mukadzi wacho ava kumuda back. Saka handichazivi kuti ndoita sei. Ndikati tete, this is a good sign, siyanai nazvo, kontinyai nemurume wenyu. Vakabva vati kana, vakabva vandipopotera vakadzokera mumba. Takatomboita nguva tisingataudzani. Ndava kutonzwa kutoti vatete vangu nemunhu uya relationship yacho yakazobatwa nemurume wavo kuzonosvika vachizoramba murume ndokubva vabuda muarea muya vakatanga kugara somewhere else. Mukoma nashe vakabva vazoronga zvekuti vange vachinoroorana. Apa vaida kuroorana zvekuti vange vachisvotesa uyu mukadzi because iye ainge asina ucha, ainge akabvisirwa. Zvainge zvingori zviya zvekungoti tsvakirai kuno munhu obva watozvarira munhu vana zvobva zvazotongorovawo zvakadaro. Saka ivo vainge vaine mari yavaiziva kuti muchinda uyu anokwanisa kuunganidza mari iyoyo nezvimwewo zvimari zvainge zviri kumasavings, ndo zvakazotagetewa navatete. Saka the ceremony yakatoitwa muna December, ndo pakaitwa roora day racho. Vatete ndakatovakaidza ndikati vatete, since imimi muine mafone numbers emukadzi uyu, komadii mangosiyana nazvo zvekupota muchiposta makamuvhura pamastatus, komadii mangomuhaidha mukadzi uyu because acharwadziwa. Vatete vakabva vati ndatodhilita mafone numbers ake. Izvo vatete vakabva vaunhaidha mukadzi uya ndokubva vatanga kuzviposta mapictures avo vakamira nemurume wemukadzi uyu. Saka iye akabva auya kuinbox kwangu because ndini ndainge ndakatombozama kuti ndinge ndichimunyengerera ndichitya kuti zvimwe kuda anokwanisa kuzoroya vatete vangu. Ndikataura naye mukadzi uya. Saka akabva auya akati uri kuona yandiri kutambirwa navatete vako, mangwana kana ndikazoroya munhu vanhu muchanditi ndakashata, but tarirai muone kuti zvavari kuita because pane rimwe status iro ravainge vakanyora vakahaidha inini, vakanyora zita remukadzi uyu ndokubva vamuuploada picture rake pastatus vakabva vaisa kaaro vachiseka kuti tarira uone twumagadziko twacho, ungati ungachengeta murume iwewe uine twumagadziko twakapeteka kudai so. Then mukadzi uya akabva ati mangwana ndichazonzi ndiri munhu akashata. Mukoma vatete vangu vakazongotanga kurwara. Ivo vatete pandakazotaura navo ndichinovaona physically, vatete vakangonditi vakaona gudo rainge riine mazamu. Gudo iri rakabva razotanga kuvarova. Gudo iri rikabva razovamanikidza kuti vange vachiri yamwa mazamu. Hanzi gudo iri raibuda mukaka wainge hanzi gudo iri raibuda mukaka wainge uchivava. Kubva ipapo vatete vangu vanoti ndopa vakatanga kurwara. Nanhasi uno mukoma vatete vangu vanorwara. Vatete vainge vari mugiant, vari mukobvu, but iko zvinozvi kana ukatarisa vatete vangu nemapictures elast year mukoma zvinoitika muupenyu zvakaoma mukoma. Even ndichitonyora nyaya iyi ndikutonzwa misodzi yangu ichitoswedera pedo. Vatete vangu vari kurwara and tikushaya kuti toita sei navo. Apa murume uyu akabva adzokera zvake kumukadzi wake. Anongoti pano nepapo in secret anobva anditumidzira mari yekuti tipote tichienda navatete ava kuchipatara. Apa munongoziva kuti muno muSouth Africa kuzvipatara izvi zvemagovernment kwava kuti netsei. Saka vatete vari kutorarama nekuenda kumaprivate doctor.
each and every trip. Kana tikaenda kwa private doctor, vatete vangu vanenge vachitoda 700 rands yeconsultation pasina medication. Tobva tazonyorerwa zvekare rimwe bill remapirits anenge achitowetha zvekuma 500 futi. Apa vatete vanongoti kana vakashaya mapirits acho iwayo awo avanenge vapiwa, vanotanga kurwara vachirwadziwa. Apa unonzwa mudumbu mavo umu munenge muchiita kukuma kuita sekunge mune mombe irimo mudumbu mavo. Apa vanoburitsa umwe mweya unenge uchinhuhwa zviya zvekurakidza kuti munhu uyu chaakadyiswa chaicho, chaakadyiswa is very poisonous. Ndo nyaya yanguwo iyi mukomanashi. Inini hangu kana ndikaona munhu anouya kwandiri achindipfimba, the moment anongonditi ane mukadzi wake waakabva mukurambana naye, inini I will stay away. Vanhu vevanhu siyanai navo. I learned my own lesson through vatete vangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, kune mwanasikana uyo. Please ngatitaurei naye mucomment section mwanasikana uyo. Zvakaoma hazvo vedu we, uye zvinotyisa. Hanzi mudumbu mavo vatete mune nguva dzekuti munenge muchikuma muchiita sekunge mune mombe irimo. Apa vanenge vachiburitsa mhepo inonhuhwa. Zvoreva kuti gudo riya parakava yamwisa mukaka, maybe vakatoyamwiswa poison chaiyo. Vanhu vanoroya kunze uko akomana, asi ndo nyaya yavo iyoyo. Please ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndakauyawo muno muJoni mugore ra2008. Ndakambonzwa imwe nyaya yavamwe mukoma avo vakati vakapedzwa nepfambi dzemuno muJoni. Iniwo that same thing zvakaitika kwandiri. Ndakauya kuno a very long time ago, ende ndakatosiyawo mudzimai wangu nevana vaviri. Saka kubva gore iroro nawo mudzimai wangu akazowanikwa zvake, but mudzimai wangu ndichiri kumuda. I know kuti zvandakaita zvainge zvakadhakwa, because pandakauya kuno nemafambiro andakaita akandirwadza mukoma. Saka ndainge ndichingoti zvichanaka kana ndikakwanisa kuunganidza mari ndobva ndazodzokera kumusha, because pandakauya kuno vavariro yangu yainge iri yekuti ndinge ndichitenga maspika. Kana ndatenga maspika ndobva ndazodzokera kumusha, ndobva ndazonoita zvesound hiring, zvekare ndichiitawo zvecatering like pamichato zvedheko nei. But anyway pandakauya kuno zvakabva zvazongorambawo mukoma. So now ndava nemakore akati one day ndiri muno muJoni. Ndagarawo nevakadzi vanokwana ivo kuita 3, vose vakatyora kuvhuna moyo wangu mukoma, kuita mapisi. And uyu wekupedzisira wandakagara naye ndakazotoita zvekutoudzwawo nemunin'ina wake kuti bankuru muri kufira mahara. Inini ndaingoti munhu ane pamuviri, izvo munhu ainge asina pamuviri zvachose. Saka ndakabva ndazongorambana naye, and I am still heartbroken. Mari dzandakashandisa pavakadzi ava vari vatatu, you can imagine kuti kutanga imba nemukadzi zvinokosta sei, kutenga furniture nei. Then paya pamunenge mati masimukira, munhu uchimuchengeterawo hama dzake, then munhu obva azotanga kukutreata rough, obva azongokuramba zverafu wotangidza futi mukoma. Ndo zvakakonzeresa kuti ndizogara makore akati one day ndiri kuno kuJoni. Ndinozviziva hangu kuti ndakatadza, vanotukai henyu, but my mistakes anoitika muvanhu. I want to start afresh. Saka mubvunzo wangu ndewekuti uyu mukadzi wangu uyu kana ndikatanga kutaura naye, because dzimwe pfungwa dzandanga ndiinadzo ndedzekuti ndikuda kungotanga kungotaura naye ndobva ndaita sekunge makore ose awa ndanga ndichitaura naye so that ange achirambwa nemurume wake. I'm still looking for a way dzekuti kana mamessages akazobatwa mufoni nemukadzi wangu, iye murume uyu ange achizoramba mukadzi uyu. So kana akarambwa ndobva ndazozvitorera back mukadzi wangu nekuti ndichiri kumuda. Please assist me in the comment section. This decision that I want to take, this plan, is it a good plan? I know kuti zvine kautsinye mukati, but I am willing kuita kautsinye aka kuti ndinge ndichidzokedzana nemudzimai wangu, tinge tichirera vana vedu tiri pamwe chete. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo.
hanzi plani yangu ine kautsinye mukati. Zvino mukoma hatizivi zvedu kuti mai guru vakapinda murelationship yavo iyi rini. Let's say mai guru ava vava ne10 years vari in this marriage nemurume wavo. Do you think kuti is it fair for you to come and destroy those 10 years? Please, you can respond to me in my inbox. Zvekare nevedare, tell me what you think kuti, do you think kuti is it fair kuti toti mai guru vava nemakore 10 vairi murelationship iyi, vari mumarriage iyi, is it fair kuti mukoma vange vachiuya neplan iyi yekudestroya her relationship? Pakaipa.